Makadii tete nevamwe vese. Ndauya hangu kuzoshayawo nyaya yangu ndakasangana nayo mukuroorwa nekuti ndakazobuda seimwe in abusive marriage. Zvakaitika ndezvekudai tete. Ine hangu ndine makore 23. Ndakazvarwa ndikakurira kumusha. So gore randakanyora 24 form 4 I think it was 2019. Ndakabva kumusha ndikanotanga kushanda kuHarare. So ndaishanda with a very nice couple vaitwa vanhu vechikuru. Ndakashanda zvakanaka for almost 1.5 years. So ndaive nemukomana wangu aiva ari kumusha but iye nguva idzodzo aishanda kuno kuSouth Africa. So December akazouya kuZimbabwe akauya kumusha but ini nguva idzodzo ndaive ndiri kubasa ndandisiri kumusha. Ndobva tatoronga paya kuti aiwa tozoita sei, achapfuura nekuHarare achindiona kana akudzokera kuSA. Saka iyewo akaita sei, akauyawo kuRoadport. Inoze munhu anga asingazivi tauni munongozivawo Harare tete. Ndakarasika mutauni muya kusvika ndinokosvika kuRoadport. Ndasvika kuRoadport ndakasvika bhazi ravo richibuda. So handina kuzowana mukana wekuita sei wokumuona. So ndakutobuda ndakuti regai nditsvage mota dzekudzokera kumba kubasa. Ndobva ndakasangana nomumwe murume aitova mukomana aita kunge mukomana wechidiki. Munhu anga asina nyama. Atotaura neni paya atoti handipewo namba dzako chii. Ndatomupa toti ndiri kuenda kuSouth Africa but ndodzoka after 3 months. So tikatanga kutaura nemunhu unoya paWhatsApp. Akandinyengetedza kusvika ndiita sei tatanga kutodanana paya taura pafoni. Ende hameno kuti zvaive zvehupwere here kana kuti ndakabva ndatonyora tete. So after 3 months tichitaura pafoni, ndobva nditi apa ndouya kuda kuuya kuzokutora. By that time ndanditori musikana tete, ndasina kumbobvira ndakatomborora nemurume. So akauya akanditi pandokutora ndoda kuenda newe kumba kwedu then tozoenda kuJoni tese. Ndakafara tete plus munhu wangu ndaita sei ndaimuda. So inini anga akandiudza kuti ndine vana vangu 2 variko vanogara namama vangu kumusha. Okay, that was fine. Nekuti ndaidawo munhu wangu. So tata sei ndobva auya. Akatonditi vanhu vari kumba vakaita sei. Ndakatovaudza kuti ndiri kuuya nemukadzi. So vakatomirira iwe. So ndakaudza vana gogo vandaishandira vakati alright kana auya nditasi anofanirwa kuuya panapa. Akauya mukomana manheru I think 8 dzeusiku. Akasvika pamba pandaigara vakataurana nagogo vaya. Mbuya vandaishandira vakati tichingomuti mutore uende naye hazviiti. Ngatifonera hama dzake. Vakafona kumusha. Gogo vangu inini vakati kana afunga zvokuenda kunoroorwa regai aende asi tokumbura muite semuone munhu wacho anoenda naye. Ndokuenda kwandakaita. Tikakwira makombi paya tikaenda kuMbudzi uko. Atonohaika truck macrossboard aya taenda kumusha kwavo. Ndizotaura hangu kuti kupasi. Tobva takwira tikasvika pabus stop paya taburuka. Tofunga takaburuka kuma 2-3 am dzemakuseni. Tasvika paya. Apa kumba kwavaiti kunotori nedistance yekuendako. Kwava kusina hamungozozwa kumamisha kwava kusina mota dzinofamba like nguva idzodzo. Plus iro sitorina mota dzakawanda like kumamisha. Ndobva handitinovata pashopu pachii. Tatonorara paya kuma 4 ndobva katiti tichatanga kufamba. Titi takafamba. Ndobva tasvika kumba kwavo tikaona vanhu vakatobadidza moto vari panze.
ndobva titi takuenda kumba kwani kwamai guru, kumba kwabhudhi vacho. Tikaenda kumba kwabhudhi vacho ndikaswera ndiri ikoko, then manheru acho ndopandakazodzoka kumba. Tikatoitawo zvinoitawo varoora zviya tete. Ndatosvika paya taratidzwa vanhu chichi, munhu atogara pamba pavabereki, anga asitorina hake pamba pake nevana vake vaigara ipapo. Tagara paya ndobva ndatogara 2 weeks dzese tiripo paya. Ndobva akazoti ini ndakuita sei, ndakuenda. Ndobva akabva aenda, kanzi ndichaita sei, ndichati uye after 2 weeks unobva waita sei, watevera. Okay, ndanditorina hwangu kana passport. Aenda paya murume andisiya kumusha kwamai vake kuna vamweni vanga vari right sero nanhasi. Vandombovati munhu akashata, munhu anga ari right zvisingaiti. Ndasara nevana vake paya. So manje mwana wake musikana taiwirirana zvisingaiti. By that time I think anga ane 7 here. Akutondiudza paya mumba matairara maive nemabhegi aivemo. Ndobva atonditi munomba mune mabhegi akawanda, mabhegi 9. Ndobva atoti ndeamama Nhingi vakambouya, vamwe mama Nhingi vakazouya, achireva vamwe vakadzi vaimboenda nababa vake here vachienda. Ndobva nongoziva zvokuita mwana. Ndobva atonditi pane vamwe vakatombouya nemwana here, vakatukana nababa dzeni vakaenda. Tagara paya. Saina ndambobvisa musoro nguva dzecho izvo, ndangoti mukutaurawo kwemwana. Tagara ndofunga after mwedzi ndopakazoti pana malaicha ari kuuya ikoko ari kuuya kuzokutora. Panguva idzodzo aishanda kuDurban. Malaicha auya zvesho ndotogona malaicha. Takutoti ndakuenda kuJoni paya, ndaitofarawo Joni ndandakamboenda. Tasvika pabhodha tatoendeswa nekuRwizi kuya. Tatouya kuSouth Africa. Tasvika kwaaigara tete, mumba kwaaigara aitogarawo zvake mumba meimwe hama yake, anga asitorina imba yake yaiti imba yake, asi aenda kubasa. Ndobva ndangoti pamwe inyaya yekuti aigara hake nemunhu, inyaya yekuti aigara ega. Takatogara mumba muya mwedzi. Mukomana waya aitogara sekuru vaya vaitoti manheru aitotsvaka kukurara. Kuzosvika vasingachatsvaki kurara vakutoti aiwa tongorara munomu tese. Ndopakazoti second month ndopakatanga kuchiita uyu yake manje, zvekuti aiti murume aimwa doro tete, zvekuti aiti akawana mari Friday, Saturday, Sunday haumuoni pamba, anenge achimwa. Kana ukamona achidzoka pamba anenge achiuya kuzoita noise. So madhezi ekutanga ndaingoti hameno pamwe zvinoita sei zvinopera. So aiti akamwa, aiti akawana mari zviya aitouya nemaroripa zvakanaka zvikadii. Apedza kundipa mari kuti ndipo mari inotenga $1. Kungomupa mari yedoro iroro chete, akangonomwa kana 2 makotsi anodzoka achida mari iyoyo yese. Kamunyima tete ndairohwa. Saka hameno hama imwe yake aitaura nayo. So tiri kuDurban, iye manje aiva asingadi nefoni yake, foni yake anga asingadi nayo. Apa aitoita hake zvechii zvamagirlfriend ake, achiita sei chihure chake chaaiita pafoni. Achitora nevakadzi vevanhu vamwe vandaitoziva taigara navo but panguva dzona handisingatauri zvangu, ndasiri munhu anotaura. Saka tagara ndokutaura nevamwe sekuru vake vaiva vari kuCape Town. Vakamuti kuno kune mari chichi. Apa nguva iye aitoshanda pane imwe construction company, so yaaitobhadharwa mari iri musoro, but
semunhu anoita zvekumwa doro, anoita zvechihure, mari yacho haana kana chaimboita nacho, zvekutoti chero chikafu chaicho chacho mumba chaiko ndaitositiragila chikafu, ende ndaitaura kuti nani ndamukadzi anoenda kubasa, ndaingova housewife yekugara mumba. So vataura nasekuru vaya atoti ndakusiya basa takuenda kuCape Town. No, hani ndaingoteverawo baba, taenda kuCape Town. So tiri kuDurban aitaura pafoni, akanyengana pafoni neumwewo mukadzi wakanyengana naye pafoni, vaitaura vese. Iye haana kuziva kuti mukadzi uyu ndechi mukadzi wasekuru vaya vari kumuti uya kuCape Town. Asvika kuCape Town kuya awana munhu anotaura naye mukadzi wasekuru, haana kana kumboita basa nazvo. Vakutanga kudana nemukadzi uya vachivata vese mumba masekuru vasipo vari kubasa, vachiita zvavaita. So inini pandakazoteera manje Cape Town, vaziva kuti munhu yaane mukadzi, ino ndaitowo sometimes ndikabatawo foni yake zvezvo kuti unenge waona achiisa pini kana kuti chiwoivhura unowo mameseji. Pandakavabvunza ndati imimi muri kuita sei nemuzukuru, vakati izvezvi ndakamuti zvauri kuita handichazvidi bhozi murume wangu achiita sei achazvibata, asi ari kutondithreatena kuti yeye ndichaisa manude pic ako pasocial media, asi kuda kuti toita sei tizvirege. So musi wakaziva kuti ndazviziva manje kuti ndozvavari kuita nagogo, ndakarohwa tete. Ngoitsvaga chii mufoni mangu, zvikapera mbeya handambobvira ndakavavenga hangu, handizivi kuti chini wai ndisina vavenga. So paine nomwe mukadzi manje ainetsa pafoni pake, aifona achitumira mari yemapamba emwana. So mukadzi uyu ndakazoziva kuti mukadzi uyu akatomusiya ane mimba, achiuya kuzotora inini kuZimbabwe, achisiya mukadzi anga ane mimba. Mukadzi akapona, mwana akazvarwa, akakura asina kana chaakamboita kumwana. Tagara paya ndochomuonesawo kuti mai vemwana iwe kana usingachengeti mwana wako unongoda zama kuita sei, chengeta mwana wako so. Ende munhu yanga atori munhu mukuru kabva ngoite munhu anga asina nyama. Ningwedzi I think ndandine chiko 2020 ndandine 19. Iye anga ndori munhu angatawo more than 35. Anga ari munhu wekuti handiudzwi tete. Tagara iwe zuva ndatora foni yake, ndobva ndakaona kuti atora nomwe musikana futi ari kuZimbabwe, ari kumuda kumutumira mari kuti wai kunoku chichi. So hanzvadzi yake ndaigara ndichiudza kuti kunoku ndiri kutambura chii, anytime maitiro anoita hanzvadzi yenyu anogona kungondiuraya because anohura, anondirova. Saka vaingoti munongozowa vanhu veropa vanogona kungofikirana, munonyepera hanzvadzi yangu chichi. So ndakatora mameseji nemaaudio ndobva ndamaisa kufoni kwangu. So ndakabva ndaita sei, ndaida kutomafowadha kwavari, ndobva ndamafowadha. Saka handa kumadhilita pai, hameno zvaita foni yangu zvaiti ikafowadhirwa maaudio abva aenda kumusic. So mai ndakazongoti musi ndichiridza kabluetooth speaker kaya, music ichitorera zvakanaka paya, ndobva maaudio atanga kuplayika maaudio. Vatora foni yangu, maaudio wayo wakamawana kupi? Vatotora foni yangu yandakatenga inini chini musikana isina mari yake mukati, akaipwanya tete, akaiuraya, akaipeta-peta, akanoikanda mbini. Ndokupedzisira kwandakaita kuti ndopandakaguma kuita foni inoenda paWhatsApp. Ndakarohwa tete. Munhu aitita zvokuenda kunomwa doro kuti auye kuzokurova, asi kana ari soba anga asingamboi misbehave, asi aitoita kumwa doro chaiko. Akanomwa doro rake akauya akandirova tete, ndikakuvara ruoko. Asi nemamwe musi uya kwakuri kuma11 manheru, ndikafamba ndikaenda kupolice station kwandasingatombozivi.
tikadhetiktwa neumwe wasikana vanhu vemunomu vanenge vachitawo zvemumadoro vakaenda neni vakanondisiyawo police station. Mapurisa ndiye akazonditora nevheni vakandiendesa kuchipatara. Ndikanovata muchipatara ndisina kana juzi, ndisina kana blanketi, ndikarapiwa. I think ndakazorapiwa mangwana acho kumasikati kuma12:01. Ndabuda muchipatara handitombozivi kuti kumba ndekupi. Like kunoku kune matreni ndaitomboikwirawo ndichindawo kwataienda kuchechi, but ndasingazivi manje kuti izvi ndokwira treni yekupi. Pandanga kutobvunza paya treni inokwirirwa kupi, pandakazoratidzwa paikwirirwa treni, ndopandakauya kumba. Ndichisvika kumba manheru kana murume ari bhizi kunditsvaka. Mwana wavanhu kana akafa, ende worst part of it anga asina kana kumbobvisa kana tsvakirai kuno kumba kwedu, anga asingambozi kamwe, aingondichaisa ke mapoto. Ndadzoka pasina 1 week pandakarwara, ndikadzokera kuchipatara zvaitova mimba zvayo. Dhokita vaya vakandirapa ruoko tete, ndo vakasvika vakanonditesta, ndobva vatondibvunza vakati, iwe ndio munhu wandakarapa ruoko zvewe uchiti wakarova, asi murume wokuruva ndiye muridzi wemimba? Ndobva ndatoti ndi kuti aya vakatondiseka. Ndatoita sei? Ndobva ndadzoka kumba, takagara achingoenda kubasa ini ndisingaendi, achingoenda kubasa ini ndisingaendi. So ndakazosvika pastage yekuti ndakaonda. Indiri munhu ane muiri tebha, ndakaonda zviya zvokuita slender zviya. Ndichikumbira hupu kuna umwe mbuya wepayadhi, ndichinzi kana ndoda sadza zviya zvokunongozwa munhu ane nhumbu, munhu unongo usingadako chimwe chikafu, but unosvika panguva yekuti unongo uchita something. Vakanditi dai wamboita sei, taenda kubasa wanoshanda. Apa ngwedzo ndai mimba yaindirwarisa zvokuti zvaitoshura chaiko. Ndobva akaramba akati akangoenda kubasa asadzoke panapa. Kugoya vakanditi saka zvinobetsere kuti ugare pamba, murume asina kana chaanokupa. Kana zvinzi anokusiya nenyaya yekuti waenda kubasa, zvitori nani kuti ushande wozvigadzirira life yako, kuchengeta mwana wako, pane kuti ugarire munhu asina chaanokupa. Ndakaenda ndikandotsvakirwa basa rekumapurazi. Ndikanoshanda kumapurazi uku, ndairara. Vaive masupervisor ekubasa ikoko vakatozonzwisawo situation yangu ndokushanda kwandakaita. Otherwise dai basa rakatopera in 1 day. Ndakangoshandawo 2 weeks here, contract yacho ndobva yapera. Ndobva ndagara paya pamba, ende zvekuti anzi ngaasadzoka haana kumbotombondidzinga nakuita sei. Anga atora munhu ari normal, but angaonetsera mari yangu nditomupa manje amwe doro. But ndakaramba. Ndopakazonditi 2021, I think 2020 yo muna nani, takuda kuenda kunana September, kana kuda kuenda kuJoburg. Aiwa, muno makadhakwa muno, takutoenda kuJoburg kuya. Alright, ndobva atoenda kuJoburg. So before sataenda kuJoburg tigara muCape Town, aiita zviya zvekutora mari dzevanhu zviya dzima interest dziya dzevanhu vemuno dziya, sokunotora mari yodzoka ine interest achimwa doro isingamboyi kuma nisingaizivi. So akasvika pakuenda ane zvikwiriti zvevanhu, I think mari yatodarika 10,000 rands. Basi taitogara hedu muchimukuku chataitogarawo zvedu. Aita mukomana vanhu vaiva vaizwa paanogara, ndopavakauya vachida kupisa tete mukuku iyoyo, vakati arimo ngaabude atipe mari. Apa munhu wacho haamo. Zvinoita Mwari tete. Ndakaponeswa nalandlord wepamba ipapo akati munhu ari mumbomhando uri mukadzi wakandozvitamburirawo zvaka atorinawo kana mari izvezvi. Ndakatomupa pekuti agare kusvika paachazoenda. Murume wacho akatomutiza wezvaatombozwa kuti aripi, iye haatoshandiwo. Vanhu vaida kupisa mukuku tete. Yapera. Before sataenda ikokoko, kadana nomwe mukadzi, I think aivewo kuLesotho, basa kwake aishanda ikoko. Akadana akamunyepera kuti ane mimba. Akauya kumba,
First time yakauya ndakanyepera zvikanzi dakutsvaka imba dakutama, ndobva anondisiya kumba kwamanini vake. Andisiya kuya ndobva asara kwakutora nemukadzi uya kwakuuya mumba mandaigara. Kwakubvisa zvinhu zvese zvangu zvaiva pachena. Kwakuzviviga, kwakupinda nemusikana uya mumba muya. Pamwe ainesera kuuya kuzoona pamba paaigara here. Kwakurara naye tete pamubhedha pandovata. So pakazosvika nguva yekuti aiti ane mimba here, akuda uya kuzogara naiye. Akatondiudza inini akanditi ndakuda kutotora mukadzi wechitu, but it doesn't mean kuti handikudi. Ini zvangu kuti tina ndisingatauri kuno ndakutotaura. Ndasingatauri ndandiri munhu wekuti ndaichema, shungu dzangu ndaidzipedzera mukuchema. Auya so mukadzi uya paakazoona kuti andi mukumba ukunotori nemukadzi ane nhumbu. Ndopakazongotongevanisa, ndopakazorega kubva ndandaombobvira ndamuona. So aenda kuJoburg kuya, mandakasara after 2 weeks akatenga tiketi. Atenga tiketi ndandisina kana mari yechikafu, okwira bhazi ndandisina kana foni. Foni ndakatozopiwa neimwe shamwari yangu yataigara naye, aitombondipawo sadza, aitombondipawo chikafu. Murume asipo aenda. Akanditi kuti uende kuJoburg usina foni hazviti. Ndakazonipa foni, andipa foni iya. Ndatokwira naenda kuJoburg. Chatova chimbuzi chokuti after 5 minutes yotodzima idoswa pachaji. But zvaive nani because taimbofona. Ndasvika mupark station muya tete zvazvinoitawo mhepo. Ina handitombozviziva kuti mupark station munoitwa sei. Ndasvika paya kwatouya mapurisa, umwe angari mufoma wokuita umwe angari muuniform. Zvikaisisi ID passport. Ndikati handinaini. Pandotorowo nemazistress angu hobho. Zvikanzi hauna unonge uchireve, vanga vane chimwe chifayo chavanga vanacho so. Ndikati handina mari. Saka pauri kuendei papa? Ndikati ndiri kuenda kuZimbabwe. Ndakatomirira munhu kuti auye nemari ndakakwira bhazi rekuenda kuZimbabwe. Ina handizivi kuti zvinhu izvo ndakazviwanepi. Ndobva mukadzi uya ndobva atanga kuti isa mari yedhiringi tonokuvharira, unomboenda kujeri. Kana ndakana mari yandinayo ndaitova newaleti mumaoko zvoshu ka 200 rand kandaive nawo kaive karumbura. Ndatovhura waleti ndikati hamuna kana mari yandinayo. Ndobva murume uya ndopakati musiye. Pavaenda ndapinda mupark station imwe ndobva ndagara pamabhenji. Ndibva ndakaburuka kuma1 here bhazi, masikati 2, 3 ndopakafona zvikanzi ndatuma munhu anouya kuzokutora ikoko kuuya kwandogara. Ndakaenda tete kune imwe nyika yandisingatozive, kune imwe nzvimbo so isina magetsi. Dzimba dziya dzevarungu dziya dzisina magetsi dziya dzakasiyiwa kudhara dziya. Tasvika kuya mumba muya futi maitogarawo nevamwe vaiti sekuru. Mukadzi wavo anga ari kuZimbabwe, aipinda vese chechi. Ndobva ati aiwa tichagara muno masezi tichazotsvaka imba yedu. Apa mimba yari kukura akayakuda kutonozvarwa. Hapana kana preparation yambotengwa. Tagara mwedzi pawakapera, sekuru vaya vakati mukadzi wangu ari kuya. Ndobva takazobva pamba paya tikaenda kulocation. Tasvika kulocation kuya, tagara tete. Mimba ndokurwadza. Ini pandakabva kuno kuenda kuJoburg ndakasvika ndikaudzwa unosvika unoenda kulocal clinic unoita sei? Unonyoresa kuti vanokutarisa. Saka ndakangosvikawo ndikarelax. Musi warwadza mimba ndobva ndakatanga kutsvaka clinic. Ndasvika ndaona clinic. Vanhu vauda kutondiendesa kutembisa uko. Zvikanzi munhu ngaatodhiraivhiwa. Ndipo ndakavati aiwa handina bhegi remwana riri kumba. Izvo kumba hakuna kana bhegi ririko. Pandakafamba mumwe nesi vakatoti chirega ndiri kudhiraivhi tinotora bhegi. Ndati aiwa ndinotora, ndokwanisa kunotora ndodzoka. Ndaenda paya ndasvika kumba ndatovata. Murume adzoka ndamuudza ndozviripo. Ndasina foni. Ndozviripo akati ndopakatanga kutsvaka mari, kutanga kukwereta mari, akaenda akamhanya kupepa kanotenga chibhlanketi, zvihembe kwakudzoka. Ndokuenda nekune imwe clinic 24 hour yemanheru. Kwakusvika kuya
ndokusvika ndokuti haiwa haasi mulebho. Imagine tete uchirwadziwa nemimba unosvika unzi hausi mulebho. Ndakarwadziwa nemimba ithingi ndakanogara kumba 3 days ichirwadza. Dhee rechi4 ndopakauya vamwe mai vakati izvi hazvisi normal izvi, dai mamboenda naye kumashure kwakati kune vamwe madzibaba vanoshandira. Tikaenda kuya manheru tikasvika vakanonamata madzibaba vaya vakandisunga, vakandinamatira vakandisunga nejaya ravo rekumasoro vakadzikisa dumbu. Pandakanzwa kuti aiwa panapa zvachinja. Tikapinza muzvimavhenja zviya zvemurokesheni zviya munongozviziya tete. Ndakamhanyiswa kuchipatara ndikasvika kuma2 dzemakuseni 3, 4, 5, 6 nandatobata mwana wangu naangoiswa mastitch andakuoparetiwa. Ndaingova nemastitch. Mwana wangu paya bho musikana anga atoripo zvekuti tatodischargiwa baba vangu vasipo. Ndopaakatouya akatora tikaenda kumba. Tatoenda kumba tete. Tasvika kumba kuya tagara. Mwana atoda naye 3 days. Mwana ari right ndadzoka. After vhiki nemadhays, I think anga kutokwanisa 9 days mwana iri. Ndopakangoita nhova kwakutowira kuita kumba. Vanhu vanga vari kumba ndobva vatoti hameno vanobhilivhawo muchivanhu. Inisu kumba kwedu hatisingaiti zvechivanhu. Ndobva vatoti mai vacho ndobva vatanga kutomusera mameseji achiti ndoziva kuti mwanangu nemusikanzwa unogona wakaita sei wakabuda mwana achiri mudiki, muitire so dai. Akaramba. Mwana pasina 2 days mwana akabva ashaya. Ende mwana akashaya ari mumaoko mangu tete. Mwana ashaya. Ndakarwadziwa tete. But iye hwake haana kumbousiya hwekuenda kubhawa, munhu wake hwekumwa doro ndechihure haana kumbosiya. Ndobva hama dzangu dzikatouya vari muno vakatouya nedzake vakatouya. Tasina mari vanhu vakaita macontribution ekuti mwana avigwe, mwana waya atorwe nevaya vemapala vaya. Mwana akatorwa vanhu vakachaja mari. Vanhu vakanzi mari kana maane mari mozouya tonoviga bhodhi yenyu musvemandi. Vanhu vakaita macontribution yemari tete, mari ikabatana. So mwana asati avigwa Saturday yacho vanhu vakaungana. Handizivi kuti mari akapiwa nani yekumwa doro, tete akamwa doro. Kwakuya kwakutuka hama dzangu tete. Vanhu vakarama vakaudza kuti mwana wangu ndomuviga ndega chero musipo. But hama dzangu inini vakauya kuzochema neni, besides kuti munhu uyu akaitisa munhu akatora mwana wedu akamudhemeja akamuitisa mwana asi haana chaakabvisa. But vakauya hapana kana munhu akamboya akamubvunza kuti kweyoyo saka uchazoroora rini, uchazoita sei. Vakauya vachida kuzonyaradza inini. But akavatuka vese. Unongozivawo vanhu venyama vese vakaenda. Mwana akavigwa nehama dzake. Indaiyo ndiri ndega. Hapana hama yangu yaivepo pakavigwa mwana. Nhamo dzapfuura tagara. Ndopandakazoona kuti ndikaramba ndakagara panapa handina kwandiri kuenda. Pandakaenda kunotsvaka basa mulokesheni imomuya ndikawana basa. Vanhu pamwe paibikwa machips, so tatotanga kubika machips edu paya. Taenda tabika machips. Taitoshanda zvakanaka. So ndaitoti kana machips akasara murungu aitondipa machips ndotomuigira kumba. Kuzosvika ndisingachamuigiri machips aya because anga ototora advantage yekuita sei, yekuti anouya nemachips. Sometimes tatobika dzamaweekends totoya nesadza nenyama. Saka yakatova lifestyle yake iyoyo. Ndobva ndazorega. Ndarega ndopakatanga kudii, ndakatotengawo zvinhu zvangu paya. Munongozivawo semukadzi kana waane chimariwo chako unongoda kutogadzira mumba mako
mba mamusinawo kana mubhedha, mamusinawo kana chii. Totengawo zvinhu 1 2 1 2 1 2 mba mangomuonekere paya. Ndobva ndazowanirwa basa resteini nevamwe tete vangu. Before sandawanirwa basa resteini aingoita izvo zvaingoita zvekundirova izvozvo. So taiti ndikaenda kuhama dzangu zviya otevera oti sori chii, haiwa ndichamurova, ndichazviti kwave kudhakwa, kuita sei ndodzoka. Ende zvaramba zvichingoitika. Titi wangu wakazoniti vaninzwirawo basa resteini, mboenda mani munoshanda kusteini, mumbozvipasi muonawo kuti iye achaita sei. Taenda kusteini kuya, akatomboramba ndikaenda zvenharo. So kusteini kuya ndaiwana off ka1 pamwedzi, ndagara kusteini kuya. Ndakatomboshara ndichidzoka. So mukugara kusteini ndokunyengera kwakaita neumwe futi mudhevereka kuti vagara vedani handizivi mukadzi wemunhu. Vaitouya achimuunza mumba muya, achiita zvavaita mumba muya achiinda. So ndadzoka kubasa umwe musi, ndakadzokawo basa paya. Ndobva ndasvika ndonomba makazara maprotector. Kati kwewo maprotector unomadii? Because tasingashandisa maprotector. Maemergency kudii nongosvingomapiwawo mukufamba imomo, nongosvingomapuwawo. So hameno mukadzi uya akabatirwa mameseji nemurume wake here, ndobva adzingwa kumba kuya. Apa indiripoka. Saka iye afunga kuti Sunday mani ndo pandodzokera kubasa. Ndobva murume wangu andisira meseji, ndobva anditi ndakuenda kupi? Kumusha kwangu aive muvhenda kuLimpopo. Saka because aigara namai vake vanga vati kure. Saka handizivi kuti iwe unokwanisa here kuenda neni kuvhenda here kana kuti osara akundozotsvaka munhu ikoko. Saka ndakangoona kuti sekuti kure ndobva ndarega, kuti ndakati endai henyu chatsvaga rimwe basa. Ndokuita sei ndoku. Saka ndandambomudza kuti haiwa ndichadzokera kupi? Kubasa. Atoti manheru paya akati handokuperekedza kuteksi. Ndikati haiwa ndiri kunzwa nungu, tichaenda kubasa mangwana makuseni. Ndobva ndarara. Mangwana ndobva ndakamuti ini kubasa ndichaendi, murungu wangu aenda kuvhenda. Saka varegere kuenda kuvhenda kure padhuze apa. Kuita sei. Ndobva ndakati iwe why is it zvichiita kunge kuregerera basa kwandaita imhosva? Ani makati moda kushanda here kudii ataura zvinhu zvakawanda paya. Alright, it's fine. Manheru emusi wemandi ndopakauya munhu nebhegi. Tete hautauri. Auye munhu nebhegi, mukadzi uya pamba. Vaya vese vari tu. Zvikanzi ndawana uyu mukadzi uyu kusaluni. Kune umwe mukadzi waye mwana wedoro aiye nesaluni. Kwamai nhingi haana kwekurara. So ndangomupa kwekurara panhasi, anoenda mangwana. Kuenda izive kuti ndo mainini. Mukadzi uya atodya sadza. Tatorara. Takatorara pamubhedha mumba mai neumwe metiresi yataimboshandisa kudhara asati ane mubhedha. Yaive iri mumba, tatoisa metiresi pasi, atovata mukadzi uya. Tsoona kutora pafoni, munhu ari pasi naye pamubhedha, kutora pafoni. Mangwana makuseni murume ndobva abuda nemukadzi uya. Kwakuya kutora metiresi. Mumba mune madhishi tu, kwakutora dhishi nezvimwe zvimapoto zvake zvakuti zvaya zvandakawana ainazvo, kwakutora. Kati kuri kuendepi nazvo? Kanzi wada unopa kule wangu wakabva kumusha, havana kana zvekushandisa chichi, vakawana chimukuku. Atora zvinhu handambobvisawo musoro. So manje pavakabuda ndo patakasara manje pamba. Tatoti gendi wachi. Pakauya umwe mukadzi aigara payati apa. Ndobva nditi konaye mukadzi uyu abuda nemurume wako unomuzira kupi? Aitova mudhevele futi mukadzi uya. Ndobva ndatomuti anzi anga asina kwekurara chichi, akawanikwa kusaluni. Zvikanzi iwe mukadzi uyu aiuya panapa mani uri kubasa iwe. Auya pano? Aitouya pano nguva dzakawanda nemurume wako vachitopinda mumba. Ndobva ndakatanga kubatanidza nyaya ndikaona kuti ndimainini. Saka paya kubuda kwavakaita kwaitwa kunotsvakira naye imba here. Ndobva vaenda paya. So murume anga akuti ini manje handichaendiba, ndaende kamari kangu. Ndobva ndatenga machips, ndobva ndamaisa pagedhi. Ndaendotengesa machips. Ndotengesa machips nemasigaretsi pagedhi.
So aingoti akadzoka kubasa aingoya osiya bhegi rake mumba otouya opfuurira mhino kwaaenda. So manje murume womukadzi uya akatanga kumuthreatina pafoni achimuti hando wakatora mukadzi wangu uchifunga kuti wakanga muziva zvongoita mandevele pandokuwanira uchaona zvandokuita chii. Sani mai ndakabva ndaita sei ndatora nhamba dzake murume uya mufoni make mumasofoni kwangu tanga vachiita nemurume uya ndichitaura naye tete vandamuti murukadzi wenshuwa akatouya panapa akatovata panapa. The following day vakamuka vakabuda vakaenda. Handizivi hangu kuti ari kugarepi izvozvo asi vakatomboya pana. Ndobva ndatomuti saka inini manje ndaive nebitterness ipapo ndatova nemweya wetsvina tete. Saka ndaida kumuita sei kumurwadzisa manje. Ndobva ndati munhu iko dakumbomugadzirira size. Ndobva ndafonera ndobva ndaudza murume uya ndikati murume wangu togara pakati kana abva kubasa akasvika iwe unenge wakamira pashopu yemasomali paanongosvika chete ubva wamuteera kwaanenge anenge achienda kumba ikoko. Ine handikuziva asi ndokwaanenge achitoenda. Semazuva ese murume akasvika kokukanda bhegi mumba ndobva abuda. Murume uya ndobva amuteera kusvika amubata kusvika paigara mukadzi wake ipapo. Asvika paya kwakunoka kwakumutora kwakuenda naye kuchibhiriji. Ndobva ndamusira meseji ndikandokumbirawo kuti musada sei musamuraye chigomurova chichida kuti mumurange. Vakamurova mandevele anouraya haazizika asi ndakamutokumbirawo musamuraye. Vakamurova vakamusiya ikoko. Hameno vakazomuwana ndobva vafonera munin'ina wacho akutondifonera Gulezi mukoma aripi ndikati handizivi. Ndobva vakaudzwa nasekuru vacho iwe kwataigara vakuenda kuya kwaanza ari vakunomuwana ariko havakabhuyiwa mukomana kwakumutora naye vamutora vaenda naye kuchipatara ndobva adzoka. Muso wakazozviziva kuti ndini ndakamurovesa zvikanzi uri muroyi waida kundiurayisa. Ndikade ndaida kuurayisa wakaurayiwewe. Ndakataudzwa kuti wasakuuraya wakafa kudhara chihure chako ndo chichakuurayisa. Akapopota zvikangoshaya basa. Tagara paya saka murungu wake waishandira aitoshanda kuMidrand ikoko kwamunogara teto. Chimwe chikoro chevarungu aita zvokukata sora. Kwaishandira ikoko murungu akabva amuti aiwa ndakuda kuti tese ugare pachikoro uchishanda uchigara pano patakatama takanogara kuya. Tasvika kuya tagara ndobva ndatoenda ndatoona shamwari yangu yaruka musoro kulokesheni ndikati ndakumbonaruka musoro wangu. Ndobva ndasiya mumba ndatenga chingwa ndikasiya mari yedhiringi ndakati regai ndouruka but mandone distance. Ndobva ndafamba ndikaenda kunoruka kuya. Ndobva shamwari yangu yanonoka kupedza kundiruka ndobva yanda kuma7 ndobva ndadzokera kumba. Ndikasvika kumba nziye unobuda panapa makuseni usina kubika kuita sei akutomupotatola zvaanoda paya. Ezvo munhu ane munhu wake wanda kuti move in paya. Bva pano mangwana makuseni mukorongedza zvako uende. Ndakamuka tete ndikarongedza zvinhu ndisina kana kwekuenda. Ndakangoti Mwari ndiri munoziva kwandichananga. Laki ndaive nekamari kandaive nako but kakasingakwana kundoenda kunorenda. Zvinhu zvese ndakasiya mumba. Ndakangotora hembe dzangu chete ndikarongedza mubhegi ndikakwira taxi ndikaenda kuKempton Park kwana asati ndamboenda because kuti ndindoenda kuhama zvaitova useless because pandakapedzera kubvako vanga vangoti hatina mabatsiro atichamuita because anongoti akarohwa akauya kuno murume wacho akateera iye obva atodzokera. Saka iko zvinezvi kana vakasiyana ngaamboitawo plan neupenyu hwake. Ndakanogara murengi muya muKempton Park tete masikati ese ndisingatombozivi kuti plan B yekuti ndichavatepi ndeipi manheru. Ndagara muKempton Park paya manheru kwavira maini pandakatanga kufamba. Ndobva ndakasvika pano vamwe mai vaitengesa ine musika wavo vaitengesa mafurutsu vaiti vanobva kuMozambique. Taura navo mai vaya vaiti vane vana vavo tu vakatoti
pamba pandogara pamba pevarungu vangu vandaimboshandira muflat, but mutende kuti ndigare nemumwe munhu because handibhadhari rendi. Saka ndinokwanisa kungokuti ndikupe kokurara zvanhasi then mangwana waona kuti unoita sei. Ndakaenda mumba muya ndikanorara mumba muya tete. Mangwana ndopandakabuda vachiendawo kumusika ndikatanga kufamba. Kempton Park ndakaifamba iya tete, ndakaifamba tikasvika kudzine dzimwe atova manheru uchiona zvigunduru zvakarara mumastreets zvekuti mbavha zviya. Pandakaona vamwe baba vachifamba vangu vakadhakwa vaitova muzimba chitakashona. Vakati muendepi vatete? Handitombozii kwandoenda. Vakati manje muno muri dangerous muKempton Park muno munouraiwa vanhu kana kurepewa chaiko, mubirwa kana foni. Handi yekupi? Handi yekumba ndonokusiyai kumba kwesister yangu. Kwesister yake kupi? Murume uyo anga akadhakwa. Kwakuenda nekumba kwake kudzimba dziya dzemuKempton Park dzisina magetsi dziya. Tasvika kuya mumba macho mamusingafemeki tete. But kuti uwate mustreet manje hazviiti. Ndakashinga ndikavata mumba muya, murume uya akavata pamubhedha apa. Mungozwa munhu anenge akadhakwa. Haana kana zvakambondiita. Ndakangoti Mwari ndimunoziva kuti ndichaita sei neupenyu hwangu. Makuseni ndikamuka tikanogara panze vana vangu mazimba patoiswa moto, patogara vanhu vakatoti wandei. Vakutotaura paya tatotaura nevamwe mai. Vakatoti manje muno mabasa anonetsa chero ukada kuti uende kumaketi. Unogona kungopedzisira wakidnepiwa. Mabasa muno hamuna. Tete ndakava desperate neupenyu. Ndikasangana umwe murume paFacebook. Zviya zvepamadating site zviya zvekuti munhu anongonyora message yoti handikuda mukadzi wekurura chichi nekuti ini sales yangu yaive nefree mode. Ndataura naye murume uya. Nichandai kuda nepekugara desperation. Apa murume uya manje wandasiya ava busy kundinetsa. Akuda kuti ndidzoke. Ndakanganisa paya dzoka but nepfungwa dzangu dzakangonudza kuti aiwa kudzokera kwandakabva hazvichaiti. Ndakafunga kuenda kumberi. Ndakashinga tete. Murume uya zvazvinoita akanditengera akandibhadhara pay forward yekombi. Akanditenda muJoburg kukwira kombi kuenda kuBloemfontein. Imagine kukwira kombi usingazivi kwauri kuenda. Uchienda kumunhu wausingazivi. Asi zvivi ndizvo ndakazviwana. Ndikakwira kombi tete ndikaenda kuBloemfontein. Ndasvika kuBloemfontein ndikaona vari kubaba vaya havanawo mukadzi zveshuwa. Asi vanawo mapasi avo nevana vavo nevakadzi vavo. Zvagarawo munhu anenge ane zvake. Atova munhu bho, atova life yake iri bho. Asi aingewo futi abusive. Ndakashingirira tete. But iye kuti nditi anga asingatengi chikafu, anga asingaita sei ndingamunyepera. Asi kuti aingewo munhu wekuti akangomwa doro futi wondoyatanga. Ndakagara paya I think almost gore rese. Ndakagara paya. Mumusi ndo paakazotoita zvekuda kundibaya nebanga. Akati unofa uri pano Mwari uchiti ndiri murelationship. Ndopandakafundira imwe shamwari yangu bheki kuno Cape Town. Ndikamuti ina hangu ndafunga kudzoka futi kuzoshanda kupi kumapurazi zvekuti ndirambe ndakagara panapa zviti. Ndaive nekamari kangu kandaive nako ndikazvikwirira bhazi rangu. Ndikauya kuno ndikatanga kugarawo nevamwe vanhu vandaigara navo ndichishanda tete. Murume uya manje akasara kuJoburg kuya aingonetsa. Akafunga kuti aiwa pamwe akatomboda kuuya kunoko. Ndakashanda tete kumapurazi uku. Ndikaita sei ndikazvitsvakira imba yangu. Ndikazvitengerawo zvinhu zvangu zvandoda. Zvinezvi kubva 2022 pandakamusiya pacho ndakagara 2023 ndikanogara newewo kuBloemfontein. Last year ndiri muno muCape Town. Last year zvasina kunyanyonaka zvazvo zvekuti ndingati kunaka bha ndaitoshandawo nditowanawo kamari kuti handakwanisa kuwana mari yekuti ndinganoenda kumusha. Pashungu dzangu dzaive dzokuda kuenda kumusha. Izvozvi tete ndinotoshanda, nditori munhu anotoshanda zvino ndakatowana basa rangu tori nani
pandotoshanda kumba kwangu ndinako pandiri off noenda kumba. Murume waya anonzi akazorwara ari kuno kuSouth Africa. Hama dzake dzikamutora dzikamuendesa kuZimbabwe. Ndokwakaonohila ariko. Kune zvaanofona anonetsa tete achiti dzoka mukadzi wangu. Totaurirana kudi. Ini moyo wangu hauchadi tete. Ndakatambura zvakakwana. Handichadi. Life yandotorama zviri very normal. Because ndokwanisa kushanda, ndokwanisa kubata. Zvino mari yacho iri shoma asi ni kwandiri ntori right because ndine peace of mind. So ini zvangu handisi. Inini hangu nyaya yangu haisi pakuti ndoda kuti vanhu vasiye dzimba dzavo. Nyaya yangu iri pakuti kana munhu achikuabuse munoziva kuti pain, munoziva kuti inini nyaya inondirwadza mumarriage yangu ndechekuti munhu anambondiwana ndiri mbana, akandiona ndiri musikana akandibvisa umhandara, but anambobvira appreciate kuti haiwa mwana uyu akazodai kana aitondiabuse on top of that, ndoti nzara. So unogona kunge uri desperate zvekuti handako kuenda, handina mari, handina basa, but dzimwe nguva kutotanga from stretch kuri nani, because chandinozwa ndechekuti hakuna paunombobuda musituation Mwari vasingazivi plan kuti vachakuitire kumberi. Mwari vanotoita zvinhu izvozvo vachitoziva zvavanenge vazviitira. So ini hangu ndakangodecida kuti aiwa regai nditize neupenyu hwangu nguva iripo. Ini ndakatiza zveshuwa, handizoziva hangu kuti murume umwe achazouya rini, asi zvaizvozvi nditori right ndakadai ndozvishandira. Mai vangu ndotovatumirawo kamari, chero iri shoma ndotovatumira. Izvozvi ndotosevhawo kamari kangu. Panoperawo gore ndotori neshuwa rekutoenda kumusha ende ndogara ndichinamata kuti Mwari kandoda kuenda kumba ndimonorefresha mind dzangu ndiri kumba. Zvezvimwe zvese zvandichadzokeri. Ine advice yangu ndeyekungoti wedu eka kana uri murelationship yekuti unoona kuti panapa handisi kudiwa pana, handisi kuita pano, tiza. Zvekugarira vana zvave zvakudhara, zvekugarira vana izvi unofa nekugarira vana utadza kutogadzira upenyu hwako hwakanaka. Ndakatoita kuchikosi changu chekuti kana ndikatoita mapracticals ndikatowana basa ndotoshandawo ndotowana kabasa wakari nani, but hakusi kuda kwangu, kuda kwaMwari ndozvinoita life. Inini hangu ndongotenda Mwari nepandiri nhasi, because ndoti ndikafunga kuti asi ini pandakamboita zvindaifunga ndotomborwadziwa, ndotombochema. Ina hangu handisi ende chimwe chinhu tete pakufa kwomwana wangu handiti ndingaaccusa munhu ndiye akamuuraya, but ndakazowana hangu mameseji mufoni make achitaura negirlfriend yake vachitendana bonde mune zvavanga vaita, but handambomukonfronta kumudza kuti saka iwe wakazoramba kurapira mwana sei, iwe wanga waenda kunohura. But wekumba kwavo vanotobhiliva muti vanhu vaitozviziva kuti zvogona kunge zvakakonzerwa nokuti akaenda sei akabuda, isingazoziva hangu kuti how true is it, but vanhu vechikuru vaitove neuyu iyoyo. So ndonyaya yangu tete zvahangu ndiri right. Anonetsa ariko anototambura ariko kuZimbabwe uko. Ina hangu hanene ndakatongomudza ndikati chandingatongokuudza ndechekuti pandouya kuZimbabwe da kunge uzotorawo hembe dzangu dziri kumba kwenyu chete. Zverelationship yangu newe zvakatoramba. Anotombozama kuexplaina kuti sorry ndakakanganisa, ndogadzirisa ndichaenda kunokuroora, but kundirokuinda kunondiroora hakumbopi kwakapodza ronda chigumbu chiri mumwoyo mangu tete, hakumbofi kwakapodza, because iye haana mbova nemwoyo pandakagara mustreet, haana mbova nemwoyo wekuti mwana wavanhu aripi kusvika kwavira kusvika kwaedza, aitova nepeace of mind ari kumba kwake. Kudai ndakaurayiwa, kudai ndakarepwa, pazvinoita Mwari vanochengeta. Vanhu vanotaura vanoziva Kempton Park vanoti is very dangerous, but ini ndakamubuda muKempton Park ndisina kana munhu akambondibata kana ndingati munhu yakazonditi, chero foni yangu ndaingova nayo. Ndozvinoita nyasha dzaMwari. So ndonyaya yangu tete, ndoga zvangu nichiona hangu nyaya dzenyu dzemasecret and confession paFacebook, paYouTube. So ndangosundwa ngoti regai ndimboshirawo nyaya yangu, maybe inobetserawo 1-2 mukurarama. Mumwe munhu anenge atori stuck izvo zvasingazivi kuti anoendepi. Ndakatobuda mumarriage ndisingatombozivi kwandaenda, ndichibva pano ndoendepi, asi ndakangoti hameno Mwari ndimunoziva, ndakangobuda ndikaenda. Nhasi ndiri pano ndinorarama. Ndinototestifya kuti Mwari
Mwari variko shuwa, ende Mwari variko, Mwari vanorura, Mwari vanochengeta, ende Mwari vanokupa zvakunoshuvira. Kana une chaunenge uchida ukanamata kuna Mwari, Mwari vanokupa. Ini ndiri pandinorarama, I'm a living testimony inini. Shona iye anototya, zimwe nguva anotombonditi, asi iwewe uri bhinya here? Iwe ndoti handisi bhinya, asi ndozvinoita nyasha dzaMwari. Maita basa tete, nanzwa kurerukirwa usingaiti. Chero mama vangu handaombobvera ndavaudza. Ndakangoudza kuti panenda kumusha ndo chambochema chai, kutombochema, kutomborara pamakumbo nimbochema. Handaombobvera ndavaudza because munhu yaya akatomboita stress yekuti vanhu vaisenda mapiki kumusha. Mama vangu vanozva ndiri munhu nemuviri, vachisenderwa mapiki ndakaonda, vanhu vachisenda mameseji esituation yandiri. Vakatomboti ndotengesa mbudzi, ndotengesa mombe udzoke kumusha. Ndikati chimbondiregai mama, chimbondiregai zvandakada. But iko zvinezvi, for now I'm very happy. And nditori right nelife yandorarama izvozvi. Mwari vakanaka tete, aita basa.